Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Matari machini tinotenda varize vazukuru vazukuru vazvini vazukuru vazvini chinhu chekutotanga chandoda kutoti vazukuru vanga vakandimirira pandakaenda kuchivisi pane zvakangokanganisika basi vanhu vacho havana kuzotora chivhitivhiti zvakanaka kuti hazonge vachipa robert asiri robert akatora andizvo iye aida kuzounzirwa sezvo anga ari chinhamba ake basi asi papasina chakaipa asi havotondiregerera vazukuru zvavanoziva mazuva ese handizvo zvandakatarisira asi basa ndakaita basa ndakaita vakaita vanganiko vasiri pandakabata ipapo asi hazvina kuzobuda sekudaro hameno zvavamwe vanoti kwai chingiringi chinhu chachachiri chidiki chekuisa zvinhu zvacho izvozvo chakakurirwa hameno zvimwe dzenguva zvinowanikwa izvozvo zvinowanikwa chaizvo chikuru kupona kwavazukuru nekuti aiwa vanopona asi haziti vakatopona basa ndakapedza anga vakapona ndozvakaida izvozvo vazukuru kuti vapone vakapona ndakagara navo harisi svondo resei ndinawayo kana mumwe chete akamboti pane mazuva matatu vadzokera asati akwana matatu maviri hayo kubva zvavakabva kuno pamakabva ikoko handisati ndanzwa chingwiro chichinditsvaga chiti katanga izvozvo uchapupu handiti aiwa uchapupu tinotenda tinovimbisa vazukuru venyu kuti aiwa nekufamba kwamamwe matari tichange tiripo aiwa tinenge tiripo tinoita zviti kudzokorozwa vazukuru vanenge vakamirira kuti sekuru vakazonzvifambisa sei ende dai vaiziva zvese zai zvaa zvakakwana zvandakaita ikoko vaimburuka pasi vachiseka vaiboya muromo chaivoda achida kuchesedza aiisa padama iyo handitika munoera ikwambuya munoera muchihira kunzi achihira mwana mofu warumika imunonzi achihira tikutozviona mangwarira makaita aya tatenda nekuti achihira hanzi tatenda kupinda mukati mematare ano mhinduro dzemuno ihombu kana kwete zvaunoziva hombu zvausingazive kwete wakambopinda mukati mematare ndinotenda muzukuru paugera pamuzukuru dambudziko rakunetsa kana rakusimudza kuendera mukati mematare ndechinyi budzi anoziva hanzi nasekuru muzukuru zvichakusumudza kuti kukwendera kuuya mukati muno mematare kana vakati ndechebudzi zviri amana zvino iwewe yaindimbotangira mberi kwenyaya apa ndandatoenda kumakomo mukati medzinza rekwako muzukuru raunoti iwe ndio rawakaberekwa iwe pachako kana usati wambopinda mukati mematare kana waenda kumapfugamwe hakuna here akakuronzera kuti mukati medzinza rekwako mune vanoshereketa vanosunga vamwe mberemwa iwewe mukati medzinza rako handiwe wega watanga kusungiwa mbereko ukaona mukati medzinza rako wese abata mwana anomubata afamba seizvozvo zvowaita izvo nhasi ndichiriringidza remukati memusha wako iro rakatangwa makare iwe usati waberekwa vamwe vakasvika mukupinda mufu vasina vana vacho nhasi uno maunoti nhasi ndio mawakawanikwa imomo haudiwi futi vari kuramba kuedzera vachiramba vachisunga kuti haufi wakaita mwana pano indamba kwenyu hauna rugare muzuru ndikatasa meso yako ine masodzi pamatama hongu uri mukati membasi une musodzi panyini pamatama unoshaya anokupukuta masodzi iwayo maka ukada kuti utaurire uyu anokusandudzira uko ukada kuti uudze uyu okusandudzira uko woita senherera gumba rume rako revangu riripi kovanosaririya muchitekairira mbereko mese mukati mematare wejenga mbereko yake varipi vakambereka varipi vari kuzviziva here kuti muroora aita dambudziko rembereko zvino iwa handikupangire zvakawanda ndichitaura nemazita gamba nekuti waita muroora
asi dai pasina izvozviko zvinozvi ndatanga kunyanduka pana ngandikutaure ndichiti mukati medzinza revarume wako mune zvaari kututsira, mune zvaachakubudisa mukati memba iyoyo. Kamba nekuti kune mudzimai anodiwa kwete iyo. Inga unozviziva? Hauzvizivi? Uri kugara hako mukati memba iyoyo asi kune mudzimai ari kudiwa kuti aite murume womusha imomo kwete iyo. Kamba nekuti mashava akatadza kuwirirana. Atotanga. Nhasi ugere here manake mukati medumba? Nhasi ugere here zvakanaka mukati memba yako? Ende uyezve wakapiwa jeko rehono. Hanzi aiwa ngatimupe chirwere ichocho tobva tasunga nembereko yacho hapana kubereka pano nekuti vanoziva kuti ukabereka padza kutogara mumba zvakanaka. Asi iwe pachako chero uchienda ndaona wakasunga dhoko uchenda musoro. Chero uchienda kumapositori kwaunoenda hakuna here akakuronzera kuti iwe pachako chaipo une mhepo isingadi kuti ugare mumba? Aiwa iyezve akanyarira uri pano asi unotaurisa imachete. Makanyarira muri pano nekuona ini naRobert tiri vavinatsira. Asi unotaurisa. Muromo unombopota uchingoda kuvhagwa. Woisa nama. Ziva pana namwe? Namo inodiwa. Umboisa nama kuti imba iyi igone kutiramira. Usapundwe nemhepo dzisingadi chakanaka. Ndawa nekuti ukakurirwa nadzo chokwadi unombona mumba ima. Hauchatanga kuudzwa kuti ngomwa mwanangu, ugoudzwa kuti hauna mwana pana. Ugoudzwa kuti akati unorarama. Hanzi nasekuru ndikuona pa wadaira kuti hongo asi sekuru ari kukuti naye muzukuru pauchaudzwa kuti hauna mwana pano pamba waudzwa kuti ngomwa asingazvari mashoko iwo achisvika kwauri unozvitambiro sei? Maane nguva yakadini mumwe? 3 years. Makore 3 sekuru. Makore 3? Mando. Usina mwana? Zvino unomboita here nguva dzekumbotutsira mazuva kana kudzokera kumashure? Hanzi pari pakutera kwenyu sevanhukadzi munoita here nguva dzekumbodarika kana dzekukamudza muchidzoka kumashure? Kwete ndinongoenda kumazuva angu iwawo. Zvapera zvakadaro? Mwana hapana? Asi chinonetsa ndechekuti ndinoburira ropa rakawanda. Hanzi chinondinetsa sekuru ndechekuti ndinoburasa ropa rakawanda. Murume akaroora here muzukuru? Murume akabvisa pfuma akaroora? Akabvisa echakirei. Akangoti dzokera kuno tisine mwana wenyu. Wakaita tisine mwana? Ona sindindi naiyo. Ndotsvakirai kuno yangu iwe. Zvino iwe muzukuru chandoda kutsanangurira. Hongu urimo hako mukati memusha asi akambokutaurirawo ndiani pakurarama kwako kuti unishavira ambuya? Hope dzaunorota nguva nenguva mukati mekurarama kwako hadzimuke dzichiitika? Hanzi muzukuru urere iwewe. Hopewo dzaunosangana nadzo dzaunorota urere hazvimuke here zvichidudzira zvichiitika zviri saizvozvo? Zvimwe zvacho zvinoitika. Zvinoita ndokutsanangurira muzukuru. Iwe paugere apa hongwa handingakushora asi uri kurarama wakasenga chivanhu mumapfudzi mako. Vanouya vachikuratidza zvekuita handiwe. Kune vakuru vemukati memusha wako vakadaro. Asi chiri kundidzudza hongu chero varipo asi mukati memusha umu mune rakaitwa risina kunaka. Ndinoimba mhofu ndinenge ndakambotsanangura navo ndichivatsanangurira nawo dzinenge dzakafanana naidzodzo futi. Kuda kwavo kuzvizadzisa kana kusazvizadzisa zvandakaudza kuti vaite. Asi iwe ndichakununura kuti uwane kuita mbereko. Ndichakununura kukuchengetedzera musha wako. Zvinonzi musha kuti unonzi mukadzi pamusha ibuzi. Pasina buzi mwanangu dzimba dzinoputsika. Munenge maakuuya kwatiri yewo naye vanasekuru ve musha hakuna kugadzika zvakanaka. Inenge yakudengendeka musha uya waita muswi. Saka wandigonera dumba rako risati raita muswi. Tinofanira kuzodzoka pano pachivhitivhiti vachitaridza kuti mune mimba nemwana wacho kuti aripo. Asi kana uchinamata muzukuru mishonga nematombo hazviindikana.
Zvekuri watu unenge wakumbosiya kumwa matombo wombwa atotanga kushandisa midzi. Mwari akatisika tose pasi pano neZimbabwe. Akati vamwe muchava masvikiro, vamwe muchava maprofita, vamwe muchadini muchava varoti. Handizvo. Asi zvatinoshandisa zvakazosiyana, asi chinhu chimwe chete kana chingava chiprofita ndi chimwe chete. Asi pakuzoshandisa unenge yaamidzi. Ndiro here muzukuru. Eri wauya pano hauna kuuya kucheche, wauya kumatare. Zviri kureva kuti kumatare unopiwa mitombo yaunoshandisa kuitira dambudziko rako rawafambira pano riri kune kunofamba. Nekuti ndikakupa bute iri, bute harirapi zvose. Bute haringarapi kupa mwana zveyo. Bute haringati usingaoni ndokuisa bute mumaziso kuti uone. Bute haringati une makumbo anorwadza ndotora bute ndokuti kuisa. Hapori. Zvinotoda mishonga inosimbisa nyara. Zvazvinzwa. Manzwa here achera. Iwe nasi kunyarira kwenyiko kwa makaita. Asi kumba munenge muchitaurisa. Makunyarira ino. Saka mwana uti handichakupa. Munhu anda mwana anotambani matisa ndipei mwana. Handizvo. Sekuru ndipei mwana. Ungagara waane makumi mangani? Ani makore 23 sekuru. Saka wakapinda mumba une makumi mangani? Ndine 20. Ani makumi 2. Makumi 2. Saka makore 3 apa ndo pashayikwa mwana. Murume wako akambobereka nemwana? Asati. Tozvatinoda kubvunza kamwe mukadzi vari bezvo. Kuti wakamboita mwana kunzeri. Nekuti pane kupomera kamwana wemunhu umwe chete kuti aiwa iwe ndiwe kumwa iye ariye futi. Kana munhu achiuchikwa mwana kuregane pana kutsanangurira kubva nhasi, unofamba nemurume wako kuitira kuti rimwe dambudziko rinogona riri kuna baba, kana kuti dzimwe mhepo dzinogona dziri kumurume nedzekwako. Iye zvekuzobuda pachivhitivhiti ndo zvasingasudi. Ko ndezvoga here zvokuti akuri anogara akapanza apa tozomubatsira, asi anenge asati akudake mwana. Kana kumuda anobuda. Zvino zvandinoda kuti ndikutsanangurire, ndinoda kuti ndikutsanangurire kuti gwara raukufamba naro wafamba negwara rakanaka, asi zvigere mushama wakawanikwa ndo zvikuru, nezvekumusha kwako ndo zvihombe. Chero baba wako chaiwo ndakavatsanangurira, unonzwa mwana? Ndakavatsanangurira zvekuti utaura kuti ndopedza ngo ndakavatsanangurira mamiriro azvakaita nematangira azvakaita mukati memusha kuti zvizosvika pari nhasi, nekuti handiwe wega wakatanga kuzviita mukati memusha. Ndinotoda kuti undipe mubvunzo wakasununguka kuti sekuru kwapa panofamba sei ndichakupindura, sekuru panofamba sei ndichakupindura. Ndanoda kubvunzawo, pane rimwe dambudziko zvake randosangana naro mukati meimba. Kazhinji kacho dzimweni dzenguva kandisangana nemurume wangu ndinonzwa kurwadziwa. Amai vangu mofurimi. Plus kuti ndane dzimwe nguva dzekuti chero tichisangana hapana kana chandombonzwa, ndotonzwa kutotonhora kana feeling kana. Anzi kana chidoko kana kuda hapana. Robert yani mambo futi zvinoenda unyazotsanangura zvindaramba takazonyara naye muzukuru. Mubvunzo wangu ndiwo umwe chete. Zina remurume wako iwe ndio unoriziva. Ndakutaura chirava handizvo. Zina remurume wako ndio unoriziva handizvo. Iri harisi dambudziko rekuti tingati uroi. Zina remurume wako ndio unodini, unoriziva kuti dambudziko riri pamurume wangu iri rakamira sei handizvo. Harisi dambudziko rekuti ndisoti rega ndikupe mushonga kuti papa kana wakusangana nemurume usambunzini zviendaiwaoma. Iri harisi dambudziko muzukuru. Chandingatogona kutokupira mushonga kukusvika nekukupira mushonga weshoko rawabva kutaura izvezvi kuti handichanzwi kuti murume aripo here pamusoro apa kana kuti haapo handizvo. Kwete zvekuti ini sekuru ini ndinorwadziwa. Ko kana iri kukuru inoiziva wena, ko kana iwe wacho wakaitawo sekamurume kegona mumaka zvinofamba kuti
anochemiwa kaiva Apandizomiri. mere chaiyo. Saka iwe uchikutadzisa kuti unge uchinzwa kuti murume uyu tasangana pamhasa zvakanaka inyaya kuti uri kurwadziwa. Uri kuzvinzwisisa? Inyaya kuti uri kudini? Kurwadziwa. Saka ndichapoona kuti ndombokuita sei pamwe ndombokupa uchimwana. Uyezvo kana kuti panguva yemhasa hakuna kufunga munyu nehupfu inonzi netsvigiri naye mwana nemwana. Funga zviri kuitika panguva iyo nekuti ndo zvinonza mwana wayo. Zvino ukangoteverera basa kuti ndiri kurwadziwa mwana mbama ungazonzwa here kuti zvinofamba sei ipapo naye muzukuru uyanda mbuya miri hanya yako ikandiisire kuna mbuya yatiisire kuna mbuya umwe mubvunzo ndewokunzwa hausisina. Saka mashoko ako una Robert nhasi unoti toda kungotenda kuna mukoma Robert nekundibatsira kwese kwauri kuita nerudo rwese rwauri kuita pandiri. Toseka zvandikaita kuti ngavaramba vakadaro, ngavasaitire inini ndega, ngavaitirewo nevamwe kuti vabatsirikanewo. Ko vasina mukanwa vai vanongovaitirawo netsitsi. Tinofana kuzvikurukura chokwadi kuti vamwe vazukuru mukaona Robert akupindura handizvo unenge ndiwo watanga kudena mai mashoko. Kana mwana wemunhu achinge azokudaira waakuchitanga kuti aiwa ndakazodairwa zvakati, asi munodii kuzviita panguva yamunopona kuti mutaurire Robert kuti Robert kwandakazoenda kuye ndakapona ndakazoita chakati ndikazoita chakati, asi kumirira badze kuti ngandidaire chingiro nenguva yandinoda. Robert ane mhuri, haashandi imi badze, ane mhuri uyezvo ane vanhu vakawanda waanoshandidzana navo. Panguva iyo yaanokuda kudaira iyoyo kuti muuye kuno kwana sekuru kana kwana mbuya ndo yamunomirira motoita moyo munyoro chaiyo chaiyo. Zvinoende futi vazukuru vacho chero vachida kubatsirwa imimi kuti muzotiona muchizouya nevana Robert kuno iri nhau dzekuti munenge matanga kutaura naRobert zvakanaka handizvo ndo nyaya yekutanga. Zvino ukangosvika badze nekuti kubva zuva rovira makandinyararira vanhenyi vava achakubatsirai. Ende vamwe vacho vanobva vati mukoma takaona muchibatsira Rona saka neniwo mufana mutotibatsira. Handisati atombozokana kuti dambudziko racho rada kutaura chi nderei, ende hauzoziva kuti chandipusha kuti ndiende kunobatsira Rona aikudari ndechei. Handiti mazvona nhamo dzinoita se dzinosiyana siyana. Masvikira aunoitawo sekutaura kuri kuita changamira unobva wangonaika kuti apa tichokwadi pane dambudziko, asi vamwe vafukidzira kuti nekuti ndakabatsira Simba nekuti ndakabatsira Rona naiyewo ndofana kuita se kumubatsira. Kunyanya sekuru vamwe vazukuru venyu vatori kwaZani anoti haana mari yebhasi yekuisa kuno, haana mari yekupinda mumatare, haana mari yechingwiro yekuti anoda kuti inini ndimubatsire. Ndinokubatsira sei? Atati timboonesana panapa. Unonzwa munhu achikutaura kuti sekuru nditumire mushonga kana kuti ndipei pfuma sekuru monditumira mushonga nepfuma yenyu ndinenge ndaiwana papi yekuti zvitori nani ndendaiwana papi yekuti inini nditori pfuma ndokutumira mushonga ndendaiwana oraiti moyo munyoro ndinawo wekubatsira asi chiuya akakubatsira aiwa sekuru handina sekuru zvakazodai oraiti ndikutumira kamushonga uripira mushonga wako mbereko handina sekuru zuva iri kudai ushongoridza chingiro ndikana nemiwo ndizvozvo ndobva ndatonzi handi ndakuonai muri kwasekuru Shumba ndakambokutumai pepa nyaya yangu ye mapiwa here mushonga wangu iyoyo. So ndingaiti basa rekutora vatorwa mishonga kuvikasvika yachefu vakasvika akakuwara unzi makati inini neweita akubatanidzwa hanzi avandirombesa aiwa zvonzi aiwa kana ini ndikaramba zvonzi Robert ndiye akauya nawo saka ndiye akachinja mushonga wasekuru kati ndiye akazondirombesa munozvifambira wega vari kwaZani sekuru pane nyaya. Aiwa hanzvadzi Rona aiwa ndinotenda Rona handiti toda kuti sekutaura kwaita changamira aiwa toda kutozoona mwana, toda kuti iwe watozomutumidzira zita mwana muno. Ndo vanoda kuti ndiani wakati anzi nditumidze mwana wake zita muno andichaziva futi handiti aiwa zvakanaka zuva nanhasi ndafara nekukuona ndichakubatsira pane matambudziko avataura
uyezve panhau dzako dzemimba dzangoita kuti apa dare iro ndaurisira kuna mbuya mapedzerana nambuya wenyanizvei mapedzerana nambuya ombodzidzisana sechina chemadzimai tedzidzisi kweninadzima naropa tedzidzisi zvinongoda padzinyaya dzakaoma munhu idzi dzemudzimba idzimozotaura nambuya wenyu asi uchiri panhako mwana kana murume wako paunouya kumatare kuti anzi namukoma Robert aiwa unouya anogara zvake apa kana kutaura kwaita changamira unogara chi panze kana hivi kana ndaende nini pamunenge makuzopiwa makwenzi mamwe aya kune mamwewo zvichiwede chirume angazoti mukoma rungupa ininiwo ndindamudziko rakati hazvitaze vanhu kuenda kudenga izvi hazvitaze vanhu kunamata izvi handiti mazvona mushonga unokurumidza kupera pano mushonga warume handiri kuzvinzwa anenge akaneta musana mumwe mbeu yake haisi kunyatsokotseka kuti igadzire mwana tinofirira kuno tichiti itai mwana kumba kusina kuita zvakanaka mazviona panandichitaura pakuti anodiwa haabude hake pachivhitivhiti anongosvika pana Robert ogarawo panze kuchitaura tega handizvo nekuti tinofa kuona kuti bata mushonga wakati ita mushonga wakati izobata chimwe tichiti mwana ari kugadzirwa izvo baba hakuna chimwe mbeu yakaita surudzo yemukaka wabva mungi wabviswa mungi muto wese wakakura yasara surudzo munhu achiuchikiwa mwana munhu wese anotouchikwa uri vaviri kuna baba kuchienzwa zvinhu kuti vasimbe mbeu igadzirwe zvakanaka kuna amai vachinzwarowo futi tichiinda toziva kuti zvese tiri kuzvisanganisa panzvimbo imwe chete handizvei mwana ava ndinotenda unovasvitsira shoko kuti baba uyai zvenyu handiti anoziva kuti unondifonera kangani pazuva osaka ndiani kachitifona unondipondesa namai matwins handiti aiwa zvakanaka ndinovenga azvinzwa paanozouya uchi pachikamu chinotevera achibatsirwa usaindi usina kubatsirwa ndiri pandaagara imi ndiri kunetsa inhau yembereko marriage ndiri kunetsa so far tikangoti pane 3 years ungoziva kana pasina mwana imba inenge ichiita imbosheka-sheka plus hama dzinosvikawo pakutaura zoti pamwe pachona murume anogona kumboshinga but pane pamwe panombosvikawo pakuneta nekuda kwehama saka ndangoti pari zvino ichitongosheka-sheka nekuda kwezvozvo iwe wakambosvika here kuti tichiri kunetsa plus chimwe chachona inini ndiri munhu anongorwara off on musoro abva pamusoro mudumbu saka handiti iwe semunhu anoenda kumasoro vanogona vanga vachipatsana ngudzo kuti chikonzero ichi chiri kubva nekupi hanzi chinetsana ngudzo vanopa zvavo chinoitika kumapostori kazhinji kachona dzikwedzi vanga vakafamba kumapostori vanogona kupatsana ngudzo chaidzo vachitaura chaizvo but sometimes dambudziko rachona rinenge risingaperi handiti ndopanda kuti tsanangudzo dziri kunzi dambudziko riri kubva kupi unogona kuzataura hako nezita kuti kuna nhingi kana kuti nanhingi asi nematsananguriro avari kuita vari kuti zviri kubva nekupi zviri kubva mumusha mandakaberekwa musha mawakaberekwa kumusha ikoko kuna tete kuna nababa mukuru kuna nababa munini kuna nababa munini kuna nababa mukuru wakambona vataurira ndikangoti tete ndo andakambodza kuti marriage yangu ndine dambudziko rechakati ndakavaudza havana kuti muzukuru ngatifane vangonditi ndichangokutsvagirawo marimedhisi emumafoni vangondisenderawo ndozvangu vangikwanisa kuita iwewe ungade here kumbosangana nababa wako mumbogara pasi sefirst born kuti mutaura misi kuda kusangana navo ndingadangu kusangana navo singazivi kuti ivo vanenge vachizvitambira sei handida kutanga kunzwa kwauri iwe tozovabvunza kuti imi muda kusangana naye narona sezvo muri kuti handi muri kunzi vana vakanditadzira zvichida kusanganawo votaura kuti no rona nevamwe vana vakanditadzira zvakati ndikanaya vachida kunzi vakumbiriro regerero sekutaura kwavakaita mubva maziva kuti aiwa
baba takavatagira zvakati, takavatadzira zvakati, saka takuvakumbira regero pamusaka pezvinoti. Ndizvozvo. Ngatiti wambowana mukana ndona isu tomboti hatipo, nhasi waona mukana kutaura nababa wako, ndoziva kuti programu iyi vachaiona. Mashoko aungada kutanga kutaura nababa wako ndekuti chini? Nangu handitozivi kuti ndikasangana ndombotangirawo papi. Nekuti zvinonetsa. Munhu usingataure naye ukamumhoresa hadaire, hauzivi kuti anenge achikufungira. Nokuti pamwe pachona ndogona kuti ndichipesana nawo ndotoavumhoresa mamuka sei, vanogona kungomira wotongokutarisa wotopfuura. Izvo ndazvinzwa. Meseji yaungada kuti isvike kwavari baba ndeyekuti chi? Ngatiti tiri kuvanyorera meseji, kana kuti tiri kuvatumira voice note, kana kuti zvine zviri kungotaura wakangovatarisa havasida kupindura. Meseji yaungada kutaura kuna baba varona ndeyekuti china irona? Why ndiri kudaro kana kuti baba vako patakapedza kutaura navo ndakabata zvinoita here kuti titore ruvana tigare pasi apa timbozwa kuti chiri kunetsa ichi? Vakati hazviiti, as long as mai rona vachiri panavo hazvitonditesi nditaure navo. But zvamuri kutaura izvi baba rona it's senseless. Vakati aiwa hazvingoita chiri kuti ndigare pasi nevana nditese nditaure navo. Saka iwo mashoko aungada kuudza kuna baba ndeyekuti chi? Uye takatarisa shuviro yako yekuti unoda kuti ukama hwebaba nevana huve sehwemhuri dzevamwewo. Ndikangoti mashoko andingada kutaura nababa vangu ndeyekuti ivo baba vedu nesusu vana tivewo neukama hwekuti even tikaenda kumba tive takasununguka kana kupindawo mumba mavo tichivamhoresa. Uye tive takasunungukawo kutaurawo navo. Handiti namai nini munotaura mese? But kwete zvekuenda kumberi, zvongomhoresana. Asi pamwe pachona munhu anototyawo murume wake, kana murume wake aripo ndikavamhoresa havadairi. Muri pamba muno zvinoitika sei nayo zvokuti munopfudzana so baba nemwana musingataudzani? Totopfudzana zvakanakisa. Alright, pakanaka rona, regai timbotaura nababa wako. Asi chavakaramba patakataura navo vakati ainini zvokuti ndigare padare nevana hazviite as long as mai rona varipo. Asi regai timbonozvidzawo chichemo chako kuti no vana vati baba kana takakutadzirai isusu takazvipira kuti tikukumbire regerewo kuita kuti tuvake ukama hwababa nevana. Kana paine zvimwe zvavanenge vada kuzotaura pamberi apa vanoziita sei, vanozotaura. Uye zvakare rega tione kuti dambudziko rauri kusangana naro ungabatsirike sei, tichiona nepamberi apo. Uye neupenyu hwekurarama mai vako uri kuziya, vane shuviro yavo yekuti vararame zvakanaka. Kugara kwavakaita pari zvino hakuna kumira zvakanaka. Nekuti vanhu vari kugara pamba pari kugara nguva zhinji pane violence. Pane ivo dhedhi vanenge vachiuya vachivhiringidza mama, dzimweni dzenguva vachiisa bute padhoo, dzimweni dzenguva vachipwanya madhoo mahwindo. Takangonzwa kuti hanzi vakapwanya mahwindo here last time papa. Saka dzimweni dzenguva vanenge vachikiya gedhi. Mama pavanenge vachienda kubasa makuseni vanoita zvekujampa jurawo. Nguva yekurimwa kwechibage vakabvisa chibage chacharimwa chachatokura, vakazodzokorodza havo kurima chimwe nemuriwo. Dzimweni dzenguva vanogona kungodimbura muriwo, kungodzura muriwo unenge wadyarwa.